Ini pandiri pano ndakasangana nekushungurudzika kazhinji mhirizhonga ine chekuita nezvemunyika inobata. Nezvemadzimai seniwo ndakatosanganawo nazvo asi hazvina kundiwisira pasi. Zvakatombondikanganisa chaizvo, ndakakanganisika chaizvo, asi pandakawana rubatsiro ndakagona kusimuka ndikadzoka kuti ndibatsirewo mamwe madzimai kureva kuti tisawisirwe pasi nenyaya dzeorganized violence and torture. As women, let's stand up and continue fighting for other women. As women, stand up and rise. Thank you.